pamusoroi tinokuchingamidzai zvekare muchirongwa tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi toda kukurukura pamusoro penhaurwa yemhondoro. Haiwa, vazhinji vedu takambonzwa nhaurwa yemhondoro, munhu achizviti ndiri mhondoro, ndine mudzimu wemhondoro. Pano neapo nhaurwa yemhondoro inhaurwa inogara yakangotaurwa pese pese nevanhu vakasiyana siyana. Asi toda kuti tipinde titarise nhaurwa yemhondoro kuitira ramangwana kana makuzonzwawo sekuru nhingi vamakoni vachiti ndiri mhondoro, munyatsoona kuti zvinoenderana here nekuti munhu uyu tumuti imhondoro. Saka kana tichiti munhu imhondoro kana kuti uyu munhu imhondoro, tiri kureva kuti munhu anenge akagarwa nemudzimu wenyika. Munhu anogarwa nemudzimu wenyika ndiye munhu watinoti mhondoro. Mhondoro zvichireva kuti shumba. Saka inzwi rekuti mhondoro rinongotaura kuti shumba. Saka vanhu ava vaigarwa nemudzimu wenyika, nemhaka yei vainzi mhondoro? Ndozvada kutanga kutarisa tozoona kuti kana chiti mudzimu wenyika tiri kurevei, tozopinda mune zvimwe zvatingakurukura kumberi. Kana tichiti vanhu ava imhondoro kati ishumba, zvaireva izvo kuti vanhu vaisvikirwa nemudzimu wenyika waiti kana wasvika mugarwi iyeye munhu iyeye svikiro iroro harichagari mumana, harichagari mumishamu, harichagari mumba, rainogara musango. Ndosaka vanhu ava vaizonzi imhondoro, ishumba. Saka tinoona kuti Charwe nanapasi pamire vakazoita vaigarwa nachaminuka. Tikatarisa vanhu vese ava tinoona kuti vazhinji vavo vakanga vane mapako mumasango. Tinoziva kuti kwaiva kune bako rakaguvi, kwaiva kune bako rane handa. Chaminuka ainzi ishumba inogara yega musango. Saka waiti kana wasvikirwa nemudzimu wenyika wainogara musango. Saka mhondoro dzakanga dzisingachagari mudzimba, dzainogara musango. Ndochokutanga. Saka vanhu ava vainzi imhondoro kana kuti ishumba. Tati inzwi rokuti mhondoro rinoreva kuti shumba. Toenda zvekare, midzimu yenyika iyi yakanga iri midzimu yaityisa. Tunotaura pamusoro pemudzimu kati pachaminuka, kaguvi nehanda. Yakanga isiri midzimu yaijairika kana kudherereka, tinoti kudherera. Yaive midzimu yaiuya nekutyisa. Vakanga vasiri vanhu nhando, vanhu vatikutaura nezvavo vava, vanhu vataiti mhondoro. Wakanga usingangosviki masvikiro aunoda kana tichitaura nezvemhondoro. Tati vaisvikirwa nemudzimu wenyika. Kana tichiti mudzimu wenyika tinofanirwa kupapatsanura apa kuti mudzimu wenyika. Kuti mudzimu wenyika hazvirevi kuti nyika yese yeZimbabwe semamiriro yakaita nhasi. Nokuti vazhinji vanorasika ipapo. Unonzwa vakuti mudzimu wenyika vobvira Zimbabwe yese sezvayakaita nhasi. Ndakataura kuti kare kuti nyika zvaireva ushe, kuti ushe hwanhingi. Nzvimbo inotonga mambo Makoni yaitonzi nyika yaMakoni. Nzvimbo inotonga mambo Ziki yaitonzi inyika yaZiki. Nzvimbo yaitonga mambo Neshangwe yaitonzi inyika yaNeshangwe. Ndo zvakanga zviriko. Nyika idzi dzakasiyana siyana dzakanga dzine madzisha akasiyana siyana. Vamwe kuchirungu vanodana kuti madynasties. The Shava dynasty, the Wata dynasty, the Rwizi dynasty. Wakanga huri hushe. Saka Wata aive nenyika yake, Rwizi akanga ane nyika yake, Mbari akanga ane nyika yake. Asi nyika idzi dzakazobatanidzwa nevarungu kuva nyika imwe chete yakunzi Zimbabwe. Saka kana chiti mudzimu wenyika, hatisi kureva kuti weZimbabwe. Hatina kumbobvira taita mudzimu wenyika weZimbabwe, nokuti Zimbabwe yakavapo 1890 to 1893. 1890 ndo panoitwa colonization nevarungu. Voti nyika iyi votenga kuti Mashonaland vabatanidza ushe hwakasiyana siyana hwakanga huri kuMashonaland hwakunzi iyi yava Mashonaland iyi.
vozoenda vanopamba manikaland voipinza zvekare voibatanidza. 1803 vozopamba matebeleland yova nyika imwe yezimbabwe yavakati Rhodesia. Saka before 1890 hakuna mudzimu wenyika waibuda uchibva kwaWata uchinotonga kwaMakoni, kana kubva kwaMakoni unotonga kuGomba, kana kubva kuGomba unotonga kuDungwiza. Kwakanga kusina izvozvo. Saka hatina mudzimu watoti wenyika chibvira nyika yeZimbabwe. Tiri kubvira kuti ushe hwega hwega hwakanga huine mhondoro yeko. Makoni akanga ane mhondoro yake yaitozikanwa. Mhondoro kuti munhu azokwanisa kudzoka ari mudzimu wenyika achizogara pamhondoro. Munhu iyeye aifanira kuve akanga ari mwana wemunhu akatanga umambo. Hatisi kubvira munhu akatanga umambo hwacho, asi mwana wemunhu akatanga umambo ndiye munhu aizokwanisa kudzoka achiita mudzimu wenyika achizogara pamunhu watinoti mhondoro. Ndo chokutanga, munhu, mwana wemunhu akatanga umambo. Mwana wemunhu akatanga madzinza, kana kuti dzinza guru rinenge chizikanwa. Mwana iyeye zvekare aikwanisa kudzoka achizoita mudzimu wenyika achizogara pamunhu watinoti mhondoro. Saka tiri kuti sekwedu kwaMakoni kuna Muswere. Muswere ndiye akatanga umambo hwekwaMakoni. Muswere atanga umambo hwekwaMakoni akanga ane vana vake vanosanganisa ana Chienda Mbuya. Saka tiri kuti pavana ivava vakaita sana Chienda Mbuya ndipo pane mwana anodzoka uri mudzimu wenyika unozogara pamhondoro. Asi titangojaira kuti mudzimu iwoyo wenyika ndiwo watakuti mhondoro, chero hazvo mhondoro ari munhu wacho anenge akagarwa nemudzimu wenyika. Asi zvinhu zvatatojaira kuti titi mhondoro tinenge chireva mudzimu wacho wenyika. Mudzimu wenyika iyoyo ndiwo watakuti isusu mhondoro, asi mhondoro munhu wacho, mugarwi, svikiro ndiwo rinonzi mhondoro. Saka tapa zvinoita kuti munhu anzi anokwanisa kuzodzoka aita mudzimu wenyika achizogara pamunhu watoti imhondoro. Mudzimu wenyika wakanga une mabasa maviri, kana kuti mhondoro idzodzi dzakanga dzine mabasa makuru maviri. Basa rakutanga, mhondoro ndidzo dzainaisa mvura. Mvura kana kwaChivi kwanetsa mvura, mvura yaramba kunaya kwaChivi, Chivi aienda kumhondoro yake yaigara musango rekwaChivi. Aienda kumhondoro yake. Mhondoro iyoyo ndiyo yainopira kuti mvura inaye. Zvaitwa nemhondoro rekwaChivi kwakanga kusingauyi nehanda, kwakanga kusingauyi chaminuka, zvaiitwa nemhondoro yemunzvimbo iyoyo ndiyo yainonaisa mvura munzvimbo iyoyo. Ndava mhondoro yaikwanisa zvekare kutaura directly naNyadenga. Saka zvaiitwa nemhondoro, zvaiitwa nemudzimu mukuru wenyika iyoyo ndiyo yainonaisa mvura munzvimbo iyoyo. Vakanga vasinganodani mhondoro yekune imwe nyika, vaishandisa mhondoro yemunyika mavo. Ndo chokutanga rakanga riri basa remhondoro. Chepiri, basa remhondoro raive rekutungamira kana kuropafadza varwi vanenge vachienda kuhondo. Ndicho chimwe chakanga chakakoshera mhondoro. Ndiyo yainoropafadza, ndiyo yaifanirwa kupa tsanangudzo yekuti kuhondo uku tinonokunda here kana kuti hatiri kundi. Mambo aitoenda kumhondoro osvika onoita zvikamu zvinenge zvichidikanwa kuti zviitwe kana nyika yake yakurwa neimwe nyika. Sekuti Makoni ava kurwa naMutasa, Mutasa aenda kumhondoro yekwake, Makoni aenda kumhondoro yekwake. Mhondoro idzi ndo dzairopafadza varwi kuti vanorwa zvine unyanzvi. Ndo rakanga riri basa rimwe rakanga rakakosha pamhondoro. Ndosaka tichizonoona varungu vachinovhima nehanda, vachinovhima kaguvi, vachinovhima mhondoro dzakanga dziri kumatebeleland, nekuti rakanga riri basa remhondoro kuropafadza varwi. Imhondoro dzaipa
yatingati the final blessing and the final word yekuti handei ngatichiendai kuhondo. Saka varwi vakanga vasingangomuki chero zvikanzi tauda kunorwa namambo Nhingi kati naishe Nhingi, vakanga vasingangofumi vachinorwa. Kwaitanga kwaendwa kumhondoro, mhondoro yozoti chandei tinorwa, yapedza kuita zvikamu zvekuropafadza varwi vanenge vachienda kuhondo. Saka ndo chimwe chakanga chakakosha. Ndosaka makazoona kuti mhondoro dzakabatwa dzikaurawa. Ndakambotaura ndikati haasi nehanda ega akaurawa, haasi Kaguvi ega akaurawa, chero kwamakoni mhondoro yeko yakata kupfurwa ichiurawa nevachena nemhaka yehondo, nokuti vakanga vava neruzivo rwekuti varwi ava vakapiwa a final word and blessings nemhondoro idzi. Ndizvo zvaive pamhondoro. Saka ndiwo akanga ari mabasa akakosha pamhondoro. Yakanga iri mhondoro yenyika iyoyo yaaigara. Ndo zvakanga zviri pamhondoro. Kuti munhu azoita mhondoro zvaifamba sei? Hakuna munhu waingomuka uri mhondoro. Mhondoro wakanga uchitofanwa kuve neyatinoti isu royal blood, uri wehushe. Waitofanwa kuve une ropa rehushe kuti uzokwanisa kuve uri mhondoro uchigarwa nemudzimu wenyika. Tikanoona ana Pasi Pamire, tikaona na Gumbo reShumba, tikaona vana Charwe, vanhu ava vaitove neropa rehushe. Ndosaka vakazokwanisa kugarwa nemidzimu yenyika yavo, vekumazowo ikoko, vekuchitungwiza ikoko, nenzvimbo dzakasiyana siyana dzakanga dziriko kunana mhondoro ikoko. Vakanga vane ropa reushe mukati mavo. Mudzimu wenyika ukanga usingapirwi mumba sezvingai zvatinoona mazuvano vamwe vanenge vachiti tiri mhondoro asi vachipira mudzimu vari mumba. Mudzimu wenyika waigara pamhondoro wainopirwa zvekare musango pamuhacha. Saka kana chitaura nhaurwa yemuhacha, asi munhu wese aingoenda pamuhacha. Muhacha waiyera nekuti ndipo paienda mhondoro dzichinokwanisa kunotaura directly naMwari. Isu vadzimu vedu vemumusha tinotaura navo tiri mumusha, tiri mumisha mimana matinogara, ndo patinotaura nevadzimu vekwedu. Asi mhondoro dzaigara mumasango dzaida kutaura directly naMwari dzaienda pamuhacha. Ndo paitirwa chivanhu, mvura yaramba kunaya, vaienda pamuhacha. Mhondoro yosvikirwa kana ichisvikirwa nemudzimu wenyika, votaura directly naMwari. Mhondoro yaitaura directly naMwari pazvinhu zvavo, ichipindurwa directly naMwari. Ndosaka ndaiti paGreat Zimbabwe vaiti vapedza kupira mhondoro, iyeye the chief priest, vamwati the chief priest, aidzoka kuvanhu oti Nyadenga ati anzwa zvichemo zvenyu, kureva kuti vaitaura directly naMwari. Ndo zvakanga zviri pamhondoro. Saka zvainzi kana kunopirwa kunotaurwa naMwari, tainotaura naMwari tiri pamuhacha. Kana pasiri pamuhacha, Mwari aitaurwa navo vari mubako, vaienda mubako vonokumbira direct naMwari. Saka muchaona kuti mhondoro dzaikwanisa kuenda mubako, mhondoro dzaikwanisa kuenda pamuhacha kuti dzinotaura naMwari. Zvakanga zvisiri zvinhu zvomunhu wese. Mazuvano hongu tinoona kuti munhu wese anongokwanisa kuti ndakuenda kubako, ndakuenda pamuhacha. Handingatongeri madzinza, nokuti mamwe madzinza anozvitenda mamwe hazvitendi. Asi tiri kuti kare haasi munhu wese aenda pamuhacha. Kare haasi munhu wese aenda mubako, kwaitwa nebako rane handa. Zvinoreva kuti ndimo maitaura directly naMwari ari maari Charwe imomo. Kwaitwa nebako raKaguvi, zvichitoreva izvo Gumbo reShumba, ndimo maitaura directly naMwari ari mubako make. Chaminuka aitogara musango, aitove nenzvimbo yaita achitaura directly naMwari. Azvaiva zvinhu zvevanhu. Zvimwe zvikaranga zvese
zvaitirwa mumba, tichitaura nemudzimu yemumisha kati yemumhuri medu, ndo zvakanga zviripo. Zvakakosha kuti tinzwisise mafambiro anoita chivanhu chedu. Ndakataura pamusoro pemudzimu, tikataura pamusoro pemashavi, nhasi ndataura pamusoro pemhondoro. Tisabatanidza, nokuti kana takazotasa Mwari nemudzimu nemhondoro zvaifamba sei. Tisabatanidza zvinhu zvaitika kumhondoro tonozvisa kumidzimu yedu yekumisha, zvinhu zvaitika pamudzimu yemumisha tonozvisa kumhondoro. Tinoona kuti midzimu yedu yatoti the family ancestral spirits ndiyo yaipirwa tiri mumba. Nhasi kune vanhu vada kupira midzimu yenyika vachizviti mhondoro vari mumba. Ndati handingatongi hangu ipapo, asi tiri kuti kare chimwe nechimwe chaizikanwa pachimire kuti mudzimu wenyika ndiwo unoenderwa pamuhacha. Zvakanaka kuti tinzwisise zvinhu tisasanganisa, asi kana midzimu yedu nemadzinza edu achitenda kuti chero kare zvinhu zvaitirwa mumasango zvichiitirwa mumba, zvinhu zvaitirwa mumba zvichiitirwa mumasango, kana midzimu nemadzinza edu achitenda, hapana chinenge chakaipa, nokuti madzinza edu anenge achitenda. Asi makare kare zvinhu zvanga zvakapatsanurana zvakanakisa. Zvemusango zvaitirwa musango, zvinoitirwa mumba varukuva zvaitirwa mumba varukuva. Ndosaka paitovaka nzvimbo izvozvo. Nzvimbo iyoyo mumba yainzi rukuva. Nzvimbo iyoyo yakanga iri yokuenda kunonyengetera, yakanga iri yokuenda kunokumbirira tiri mukati meimba. Ndo rakanga riri basa rerukuva, kuti kana takuda kunyengetera kuvadzimu vedu, takuda kukumbirira kuvadzimu vedu, ndipo pataienda ipapo. Ndiyo yakanga iri a shrine, a religious shrine yemumusha, tichiita zvemudzimu yemumusha. Zvino kana takuita mudzimu wenyika, the shrine yaifanira kuve mubako kana kuti pamuhacha, kana takutaura nezvemhondoro. Zvakanga zvakapatsanurana zvinhu izvozvo zvisingasangani. Ndini sekuru venyu, Sekuru Makone, umcambisi, the African teacher. Ndatenda.